ino Mwari chewangu tinogamuchira kutaura kwenyu, tinogamuchira chamakatigadzirira. Shoko renyu Mwari ngariuye mukati meupenyu hwedu Mwari. Moyo yedu yagadzirira kugamuchira shoko renyu, moyo yedu yagadzirira kugamuchira chamuinacho pamusoro peupenyu hwedu Mwari. Chewangu tiri kunamata manheru ano kuti taurai shoko renyu Mwari, isu vana venyu tatuya panzvimbo ino kuzogamuchira chamuinacho pamusoro peupenyu hwedu Mwari. Taurai Mwari pakurarama kwedu, chewangu mutipe new hope, kutenda kucha Mwari. Simudziraiwo kutenda kwedu, simudziraiwo mhindu dzedu, simudziraiwo Mwari kufunga kwedu, simudziraiwo Mwari maonero edu Mwari. Tive nekuona maonero enyu Jehovha, tigova nekunzwa manzwiro enyu imi Mwari, tigova nekuita maitiro enyu Mwari. Shoko renyu rotaura zvakanaka roti kunzwa nokuita. Kana mataura pamusoro peupenyu hwedu Mwari, tigova vana vanogona kunoita shoko renyu sekureva pakunenge mariita pakurarama kwedu. Mwari wangu tauya manheru ano, toda kupa kutendai Mweya Mutsvene, matigonesa kuva panzvimbo ino, matigonesa sekereke kuti titange ivhendi yakaita seino Mwari. Tiri kunamatira ruoko rwenyu Mwari kuti Mwari batai pamusoro pomumwe nemumwe. Mwari wangu tauya kuzonzwa kutaura kwenyu, tauya kuzonzwa chamuinacho pamusoro poupenyu hwedu Mwari. Tibatai hana yemumwe nemumwe Mwari. Prepare the heart of each and everyone who is in this place Jehovah. Tonamata kuti moyo yedu igamuchire chamuinacho, moyo yedu igamuchire chinangwa chedu, moyo yedu igamuchire sekuronga kwedu, moyo yedu igamuchire chamuinazvo Mwari. Whether nzeve dzedu hatina kugadzirira kunzwa izvozvo, asi neMwari zvamakatigadzirira ngazviweze kudaro Mwari. Nyama zvisingafadzi kunzwa, Mwari wangu tiri kunamata kuti izvozvo zvamakatirongera ngazviuye sekurongwa kwamakaita. Kunyange zvisingafadzi nzeve dzedu, asi Mwari zvamakatirongera ngazviuye sekuronga kwamakaita Mwari. Nokuti tine Mwari unoronga shoko renguva nesizeni ino yatosvika yerivaivho ino Mwari. Tiri kunomatira kuti shoko ramakaronga pasizeni ino Mwari ngariburuke sekuronga kwenyu Mwari, tigorigamuchira sekuronga kwenyu Mwari, tigoitika muupenyu hwedu sekuronga kwenyu Mwari. Mwari pakaizvese pakati pedu, muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Chigofarira uri pedyo newe, chigoitawo masitepu mairi matatu, ungomhoresa uti uite zvakanaka, wauya kuday number 1 kurevival. Hallelujah. Chigomupawo kahigh five kuti waite zvakanaka. Hallelujah. Chigofarira manheru ano titi waita zvakanaka nekuti muri Mwari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vari kungofarira Jehovha manheru ano, chigoratidza kungoreva kuna Mwari manheru ano. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chigoimbira kubva Jehovha nekumusimudzira manheru ano. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tonana naye Jesu tonana. Tonana naye Jesu tonana. Tonana naye Jesu tonana. Tonana naye Jesu. Tonana naye Jesu tonana. Tonana naye Jesu tonana.
shout Jesus. Somebody shout Jesus. Chaungana vakoni zvavo vanomunamata vanondoiona negarava vanondoiona negarava vakoni zvavo vanomunamata
vari kutungamira ndiri mukati mendima dzandanga ndiri ine statement randanzwa ranga richiti panobata baba panounza shanduko muzita raJesu. Amen. Ana baba pavari kutungamira shanduko kuupenyu hwedu muzita raJesu. Tinoda kusvika patinokwazisa ana mama, tinoda kusvika patinokwazisa mayouth nematineja muzita raJesu. Amen. Sunday school pakati pedu muzita raJesu. Amen. Handisi kuda kunyanyogara pano zvakanyanyisisa patinanga ndiri kuzvifunga kuti daily revival number 1 zvayatanga ndichiita ndiri kuda kunyatsobata nekusangana nacho muzita raJesu. Amen. Ndafunga ndikaona kuti mufundisi wakambotaurazve 3 ma-M ndikati nhasi ndikufamba makei matatu: kunzwa, kuita, kutenda. Kutenda, kunzwa nekuita muzita raJesu. Amen. Naenda kunogara pasi ndinoda kukwazisa shoni yangu charakanenge ndakapiwa naMwari. Amai Mwari vakuitei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Mama wangu wari pakati pedu, mama wangu wakandiberekera, mai racho varipo pakati pedu, ndikukwazisei muzita raJesu. Amen. Baba muchiuya kuzotora nzvimbo muchitizisa zvepamberi. Amen. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Maoko mudenga yaka kuna Jesu. Chiboti Jesu wakanaka. Dzogorora uti Jesu wakanaka. Nasi manerano zvakare takamira kuda tinokwanisawo baba tongoona naamai muzita raJesu. Hallelujah. Handi charakadenga umwe achazonzi chara pasi rimwe zuva miraimboho. Anenge achifara kuti charakadenga kuva ndiri kufara. Hallelujah. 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 Ndinoda kutenda Mwari manheru ano day number 1 ratauya kurevival yana baba Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndatsikwa pakati pedu. Ndoda kuti takamira kudaro tigamuchire overseer naamai nyere yemhuka all the way from New Life Assembly kuchitumbwirizanai. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Don't worry with the first day. We were actually supposed to start tomorrow. I said kuna mama Singere, let's change to Wednesday. Because always first day pale munadaunzwa kuti kwakuinei. Amen, amen. Hanzi kwanga kuchimborinei. Ndainakidzwa nemazuva akatanga kuchinjwa mari. Kana muti arangarira mazuva akatanga kupena mari muZimbabwe. Magweja akapisa mari. Akudhiraivha mota ndopakatanga kuzotera maprofesa nematicha nemanesi kundopisa. But that is kachatenga. 2008 again pakatanga nyaya yeshuga pablack market. Vanhu vakati hatimwe pablack market. Magweja vaatanga kutoma tii. Maprofessionals asingamu achiti ndechi ndezvepablack market. Kusvika vanhu vatozoroti havachamiti vakati taakujoinawo. Saka pane vamwe vanhu vanongokurumidza kubatira nevamwe vanhu vanokunonoka kudii kuzvibatira. Even yekuya kuSouth Africa chaiyo vandaidzi kune futi tisingauyi. Vanhu vakatozoti vanhu vaakudzoka nemagp vakuterawo but zvinhu zvazvaku. Saka pane munhu anongokurumidza kubatira. So ndakangoudza umwe munhu ndikati if you want to go far do what others are not doing. If you want to go far do what others are not doing. If you do what everyone is doing there's no reward because it's ordinary. So if you want more do what others are not doing. Amen and amen. And if you do what you did yesterday and you repeat it today you get same results. Try do new things so that you produce new results. Pane nyuchi dzinoruma pane nyuchi. Pane dzisingarumi. Isu tichikura takura marizevha taishandisa mombe. Mombe yese yekuti waitoka svika ukaisa tambo yotokutera.
dzaitiza dzaita kutama kuti achibatai iyi munopedza munda, but iye akangopfawa zvo haidini. So pamwe pacho muupenyu kupfawa is not a reward. Ndogara ndiudza mai friends, ndine chimwana chakanoti mukomana chidiki. Zvimwe musikati Daddy, what's wrong? And you know, if I'm angry, I can kick you over and you jump over the fence. Anozviona paPeppa Pig. Mama Pig vachiflya vachienda pahumuti. Saka kuti ndana akandivhirika ikamubana pana anongera kuseri kwefence. Maifiti wakati uyu munhu achakunetsa ndikati haambonetsi. Munhu wemurume akanyanya kupfawa. Kupfawa nekupusa hazvisi kure nekure. Kupfawa chaka munhu wemurume kupfawa chakataura. Munhu wemurume anofanira kuti akadai sokuti osheka kuti kudaiwo. Since time of John the Baptist until now, the kingdom has suffered violence, and the violent shall take it by force. Not based on Badara, it's 1, 2, 3. Chinhu chese chinobhadhara chine pachinolema. Chinhu chese chisingabhadhari pane pachisingashandi. Ndakadzidza ndikati kana wakuda kunyanya kujairirwa nevanhu, gara uchingoti maita ini. Ukangoedza maita ini unotuma vacheka mvura. But kana uri kupa manje, power is in the hand of the giver, not in the hand of the receiver. So whoever desires to give desires power. Whoever desires to give desires power. Kama shikapa kufuso pa vanhu vachiti hapana nyama kuti madrink yese, chingwa chese, nyama yese, manje mune vatoguta. Shumudza vanhu so. Immediately kana vakachitemwa huni zita rako ratopfi. Ndine munhu here vane rani. Kana Mwari vakazotiitira nyasha, rega kugara kumagroups anotoda kutenga chicken zvonzi imari 8 rand zvonzi ngatidivide by 3. Uda magroup iwana. Inda magroup ekuti unongoti zvese. Even uri last born ukangojaira kuti pari kuitwa zvinhu woti ndichaita zvese, you become the elder. So the power is in the giver, and the power is in the doer, not in the listener. Kune munhu anoziva zvinhu 10 asati aita chinhu 1. Kuita munhu anoziva chinhu 1 chaakaita anoremekedzwa because ane chaakaita. Haubhadharirwi kuziva, unobhadharirwa kuita. Kune munhu akaranzana. Saka manheru anopakuya vhangeri naovhasiya, haubhadharirwi kuteerera. Unotobhadharirwa kutoita zvataurwa zvacho. Ndinofarira chinhu ichi, ende ndo revelation yandiri kufamba nayo kugore rekutenda. Pese panoda kuitwa zvinhu, handichadi kucontribute, ndakuda kuita zvese. Pese panoda kucontributwa zvinhu, indada kuita zvese. Kana handisina ndobva ndangorega, kana ndakuita kutongoita zvese. Ende uchipedza kuita zvese, even paine vanhu 1000 unobvunzwa kuti uya hati zvinhu zvese ndiani? You register your name. David haana kuti ndibatsirei ndidonedze gorera. Akati anenge amudonedza anopiwe. Akatoenda kumba nemukadzi. Even mazuva ano, kana uchida bhebhi, mazuva agorera asati achicha. Kana uchitoda bhebhi, ukangotanga kuuya nemota wemukomana vanouya vega. But uya nebhasikoro, vanobhururuka. Nhasi vasikana vashoma, vandakubvunza kuti ukauya nebhasikoro ndoda kukera ndikude newe magedha. Manje vasikana vari kuno ukavauyi. But ukangotanga kuita munhu waDavid waGoriathi, waDavid wekuti kana adona zvichinoitika. So magara patikuri vavhangeri, ini semufudzi, kana warinzwa ita rese, chirega kuzoti iro nderavanyerere mukaovhasiya, iro nderamai mugano, rese rataurwa rinokureva inini. Pane pamwe pandakamboti musinaenda kukempi ndichinamatira nyama, kana ndakunamatira wemota, daunamatira vanhu vari kuda dzimba, daunamatira vanhu
vazopedza ndikati koiwa wakamirirei zvikanzi ndiri kuda zvese zvingadi zvamataura saka ndaona kuti maanochikurumidza izvozvi maakunonoka saka ndadakuzokuudza kuti mufundisi pandiriga handisi kuda chinhu wani ndamira because pane zvinhu zvese zvamataura hapana pandaikwana ini ndiri kukwana pabhizinesi ndiri kukwana pamota ndiri kukwana paimba mota ndinayo imba ndinayo asi ndiri kuda zvino chindinamatirai ndakati ini ndati mota ndikati imba ndikati zvandoda hangu chii pane munhu andakambobvunza kuti ndaakuda kuti akanzi toisa chicken here kana beef zvinonzi combination combining akangoti combination isanganisai zvese beef yacho ndiri kuida chicken yacho ndiri kuida zvikanzi aizokwanira ndingavamotorawo kana vazopera muzondipa zvese zvasara saka akasatambva paizwi rinonzi zvese mwari ngavatitire manirano imboti ndiri kuda zvese zvichataurwa nemushumiro nezvatinazvo dzokororo ine chii ine simba usazokoti pamukadzi apa idzokororo pati pazvimwe zvese apa inodzikwa navafundisi kuti pane chinhu 1000 dzokororo pamudzimai repamurume ipapo maguta siyanenga zvimwe zvese pamitsirwayo dati hamai padhuze nemi itsinafu munhu wamai kereke yakamirira uyai muzotipa zvamunazvo muzita rajesu ovhasiya musasirira isu toda kugamuchira zvese imi tipei zvese Kamera kudaro ngatitei a shout of praise to the Lion of the tribe of Judah. A shout of praise to the Lion of the tribe of Judah. Wonderful. Tinotenda tingatore nzvimbo dzedu tiri muuvako hwaMwari mufaro wangu wakasarudzika kuwana mukana zvekare kuzova nesu pano paprayer center. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka tizvininipisa nemukana wandapiwa namufundisi Giridzi pamwe chete namai. Tinokutendai muri hama dzakanaka, tinokutendai nehospitality newelcome, you feel at home. Mwari vatitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Ndoda kuti kufariro zvekare dare repano elders edu Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakomborere muzita raJesu, amen. Men's fellowship yepano Mwari akuitire zvakanaka. I know it's your week. God bless you so much. Vana baba nana mai vakomana nevasikana vose Mwari ngaakuitire zvikuru musondo rino. Tinotenda it's an appointment naMwari. Mwari vane zvakanaka zvavachatiitira, ameni muzita raJesu, amen. Ndakatifariro zvekare baba Magunda namai my blood brothers akativafarire muzita raJesu, amen. Tinotenda ndauya zvekare nachihera chashe adzimai vangu ndanzwa zvichinzi tsvara kadenga saka ndava ndati ukaudzwa chinhu unotya kuti chakakasa kanichara pasi ameni. So ndikukatsire kugamuchira mudzimai vandakapiwa naShe. Tinotenda ndoda kuti mukati mesvondo rino Mwari vatitire zvakanaka gore reActs of faith adirika. Saka toda kutiwo action yeshoko raMwari ifambe pakati pedu nhasi. Rega ndikuwana matangiro nekuintrodusa nyaya dzangu dzandoda kuti ndichitaura pano. Rega tivhurerwe Matthew chapter 6 verse 9 and 10. Matthew chapter 6 verse 9 and 10. Matthew chapter 6 verse 9. Zvino aya ndiwo manyengeterero amunofanira kuita. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Umambo hwenyu ngauuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga.
this matter. Therefore, pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Rotenda, again namate. Baba lokutenda ni appointment ya wina elekerekeni. Mukati mesondo rino, ndiri mudziyo wevu, andikone kuparidza. Ndiro zvinonipisa kukashatidze kutuma kwenyu. Sungano dzamakaita neni pamakandishedza, titaure zwi renyu sezviri pamwoyo penyu. Ndifukidzei musimba reropa renyu, simba romweya mutsvene, vatumwa vamire nemi. Chamunovavarira paupenyu hwevanhu venyu vari muno chizadziswe. Every appointment that we have with them, let it happen. Reveal your grace, your hand, and your power, and your anointing. Meet us at the point of our needs. Glorify the name of your Son, Jesus. We separate this week, we sanctify it for the glory of your name. In Jesus' mighty name, amen. Good afternoon, I'm sorry, a simple topic, you know, the thy kingdom come. We are not to the parole now. Thy kingdom come. Amen. Vavariro zvanoda kuburitsa pano mukati megore re-acts of faith. Inhau yekuziva kuti kana tiri nemabasa ekutenda, we dominate this realm. Hallelujah. We dominate the earthly realm. Tichishandisa the heavenly mandate. Basa ratakapiwa naMwari rokuita panyika pano. We did not come as victims on this earth, but we are victors. We are conquerors. Amen. Saka ndoda kuti ndingotaura visise pamusoro pekingdom yatiri mairi. Now, ari kutaura mazwi aya mwanakomana waMwari pataverenga. Maridzo inowanikwa pachapter 5, chapter 6 nechapter 7 yebhuku raMatthew inonzi maridzo yaJesu pagomo, the sermon on the mount. Amen. Jesu ari kutanga namaprinciples ekingdom kubva painotanga anoti mabeatitudes aya pachapter 5. Anditika anoti akaropafadzwa uyo ane nzara nenyota yekururama nekuti achagutiswa kwazvo. Akaropafadzwa murongo pamweya nokuti umambo hwaMwari ndehwake. Nyaya Jesu yaari kutaura inhau yeumambo achitanga. Haleluya. Nekuti chaanonzwisisa Jesu, purpose yake ndeyekuzouya kuzoita restore the lost dominion yakaraswa naAdam. Amen. Chapter 1 verse 26 yebhuku raGenesis, Mwari vanopa Adam dominion mandate. Vamusika vanoti ndakupa simba pamusoro pezvinokambaira, pamusoro pezviri mumvura, pamusoro pezviri muchadenga. Authority yakapiwa Adam naMwari. Amen. Asi Mwari vari kutaura naAdam mucreation iri kuuya yatinoziva yethe human race inotiratidza kuti yakatangirwa necreation yema-angelic beings, creation yavatumwa. Amen. Creation yavatumwa inotiratidza kuti kingdom yaMwari yakanga isina opposition, iri kingdom imwe chete. Amen. Iri kingdom imwe chete kudaro mukuzobuda pachena kwemagwaro panozobuda kuti pakamuka chinonzi opposition. Asi Bible lichitanga kunyorwa hazvinenge kubuda pachena kuti kune dzimwe nyaya dzanga dziriko. But kana tiri kutheology pane inonzi gap theory inotaurwa pachapter 1 verse 2 yaGenesis. Verse 1 inenge ichiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Yobva yaenda pavhesi ya2. Vhesi ya2 yobva yati nyika yakanga isina
kutanga kuri kutaurwa paGenesis chapter 1 verse 1 kusati kwaitika. Ameni. Pane nyaya dziri kubuda ipapo dzechaos yemvura yakadzika. Nerima riri pamusoro pemvura iyoyo. Haleluya. But pane hope pachaos iyoyo. Pamusoro pechaos iyoyo pane movement yaMweya Mutsvene. Pane kufamba kwaMweya Mutsvene. Now tinoona kuti kingdom iyi iri kutaridza kuti pane zvinhu zvakaitika. Unozoita ukaenda pachapter 3 verse 1 yaGenesis inobva yati zvino nyoka yakanga iine manomano kudarika mhuka dzose dzemusango. Pari kutaurwa nyaya yenyoka paakutanga kufumurwa pamusoro penyoka yatinoziva inonzi Satani. Ndizoka pari kuti nyoka yakanga iine manomano Mwari vakumeshena zita rokuti Satani. But vanongopambura ivo unoprotekta munhu kuti manomano ari munyoka aya arege kupinda mumunhu. Munhu oti kuti dominion yako iite. Tarira ndakasika zvose miti kuti udye zvako, asi muti uri pakati pemunda usaudye. As long as achengeta that principle nemurayiro iwoyo, nyoka haigone kupinza manomano ayo maari. Kureva kuti Satani haagone kuita sei? Haagone kuuya mulife yake. But nyoka yakauya ikavanyengera because iri kumiririra Satani. Ndokubva kingdom iya yepaSatani yatangawo kudominata zvekare mulife yaAdam, mulife yaEve, mulife yezvakavakomberedza. Upenyu hukatanga kuoma, upenyu hukatanga kurwadza. Adamu wabva padominion mandate yake. Haleluya. Adamu anonzi Adamu wechipiri, the last Adam, Jesus Christ, arikuda kuzotidzorera munyika iyoyo yedominion, yeauthority, yepower. Kana waberekwa patsva, chinofanirwa kutanga kuzivikanwa newe ndechekuti I am a king in the kingdom. Ndiri mambo, ndiri mutongi, ndinodominata, ndinokunda. Handitika ndikubvira zvakanaka here? 1 John chapter 4 verse 4 inoti ari matiri akakura kudarika ari munyika. 1 John chapter 5 verses 3 and 4 inoti chipi nechipi chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. This is the victory that overcomes the world, even our faith. Andika kuti faith kana yatanga kuoperata, dominion yatovepo. Wakaipa akutotanga kuenda pasi pako, asi nhau yekukunda wakaipa inoda kutanga agopfekenurwa tamunzwisisa kuti akamira sei. Bhaibheri rinotibuditsira pachena kana tikaenda kunyika inonzi yeangelology, study of angels, kuti maangels anotaurwa pa66 books dzatinotenda isu. Hatitende pamwe maangels akawanda ana Raphael vanani vamwe vatingaoni painternet. Tinotenda anowanikwa within the frame of Genesis to Revelation, 66 books, 39 books of the Old Testament and 27 books of the New Testament. Maangels anobuda ipapo matatu kuti anonzi maarchangels, machief of angels. Pana the chief angel Gabriel, the chief angel Michael. Hallelujah. Then tozoenda kune the fallen angel who was a chief as well in the area of worship, anoti Lucifer. Hallelujah. Now kuda kuti tione kingdom iri kudeclarewa naJesu kuti let it come, kuti chii chakaitika kuti kingdom iyoyo yakuita zvokushedzwa yakabva sei, what happened. Hallelujah. Nekuti haugone kukunda muvengi wausingazive maskills ake. Vakorinde vechipiri chapter 2
vekusaziva manomano asatani lest he takes advantage of us. Saka panoda kuti tigodzidza zvishoma pamusoro pemuvengi wedu kana tichitaura pamusoro pedominion tinge tichiziva chatinorwa nacho nechatinofanirwa kukunda nechatakatorerwa nechatakabirwa. Ndiri kubatika zvandinotaura vanhu. Haleluya. Now Bible richitiburitsira pamusoro pematumwa vatatu ava. Anonzi Gabriel ndewe mamessages chete. Basa rake nderekuprofita. Israel iri pasi peutapwa hweBhabhironi wakazoenda pasi peutapwa hwePezhia. Tinoona kuti Gabriel ndiye aiburuka achitaura naprofeti Daniel pamusoro peplani yaMwari pamusoro paIsrael. Kwaiuya anonzi Gabriel. Ministry yake ndeyekutaura masecret information. He is prophetic. Hallelujah. Tikaenda kuchapter 1 yebhuku raLuke tinobona achiopareta kaviri. Anoburuka kuNazareta kunotaura nemusikana anonzi Mary. Oburuka zvekare kutemberi achitaura naZakaria pamusoro pekuberekwa kwaJohani Mubhabhatidzi. Saka pese paari kuapia achipa information kana kuti maprophecies. Tongomusiya akadaro. Kouya number 2 Michael pese paanoapia pane zvibhakera. Pari kudiwa boxing, pari kudiwa karate, pari kudiwa tsukundu, pari kudiwa taekwondo, pari kudiwa wrestling nekupinana, pari kuuya Michael. Haleluya. Rimwe zuva panoonekwa zvinonzi izvo uyu wemameseji anonzi iye Gabriel wapiwa meseji yaIsrael iri kunamatirwa naDaniel. But muchadenga pakatapa minduro haisi kuna Mwari, minduro haisati yasvika kuna Daniel, asi pakati apa makambopaverengera kune nguva yekuti mindiro inogona kutobva kuna Mwari, asi pakati apa paine akabata. Asi unoona kuti zvinongokundwa neprayer. Ndobva Daniel aramba ari pamabvi, ndobva Daniel aramba ari pafasting pa21 days. Ndopanoratidza kuti Mikaeri wakadzika, ndokubva auya nechepadenga, ndokubva aona haikuona Gabriel akakomberedzwa neanonzi machinda ePezhia. Akuda kubvuta tsamba ikufanira kuenda kuna Daniel. Zvekatina Mikaeri chii ndeipi panapa 21 days kuti chiitika zvandasaiona zvirikuwa nemafesa akudikanganisa kuenda nemhinduro. Uye akati aiwa ndozva takasikirwa isusu. Ndokubva adhila nevakomana paari kufanira kubatawo mhinduro iri kudzika. Kona kuti mukati mesondo rino Mwari ngaabate mweya wako wakunabata kuti chose chingabatwe chiri kudhilewa muchadenga chiri kunzi chiitike. Utaona kuti naJehovha ndinorapa hoto, naJehovha ndinosvetuka midhuri. Uri kuona Michael ndewekurwa ndokuda sei iye Michael ndiye akazoita kuti manje kingdom iende pasi yasatani iende pasi pevaMwari, nekuti panoburitswa pachena panodonha Satani. Inotaurwa pachapter 12 kubva pavhesi 7 yazvakazaurwa. Inoratidza kuti zvinonzi kwakava nehondo kudenga. Mikaeri nevatumwa vaanotungamirira vakarwa neshato iye iri kuna Genesis chapter 3 pavhesi 1.
muchadenga vakawisirwa pasi nesimba rabva kupi kuna Mikaeri raakapiwa naMwari as an archangel of war. Kana paakutaurwa kadonhero kake kanoita zvemubvunzo unosotesa pachapter 14 from verses 11 yaIsaiah 12 zvidzidzika zvinonzi wawa sei iwe nyeredzi yemapaketa, wawa sei iwe wakati ndichatora chigaro changu Mwari achitonga nekuko ini ndichitonga nekuko. Paari kunzi wawa sei Jesu anopindura kadonhero kacho kakaitwa naSatani paakarohwa naMikaeri pachapter 10 verse 18 yaRuka zvinoti ndakaona Satani achidonha pasi semheni, speed yemheni, force yemheni. The devil is a lie. The devil is a lie. Kune force raunofanirwa kugamuchira rinoita kuti vavengi vako vatize nespeed yemheni. Hakuna uroyi, hakuna un'anga, hakuna ushimwa kana kubatwa wakaitika palaifi yako kana ukaziva Mwari iyeye usingatize. Zviri kuitika Mwari zviri kuitwa nezvisikwa zvinonza naMikaeri. Do you know you are even better than Michael? Because Michael was not created in the image of God. Iwewe you are created in the image of God. Iwewe une power rakawandisa. Kana paine zviri kujairira upenyu hwako zviri kudeclare kuti thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Satani paakadona description yekunzi adonhera pano pasi. Hallelujah. Akabva ataka kuoperata mu 3 dimensions dzakamboreva. On the land, in the sea, nemuchadenga. Kwete nokudenga denga. Ziva kuti pakati apa pane matenga matatu ari. The first heavens ndoanotaurwa pachapter 8 verse 3 yebhuku raMapisarema. Anoti ndikarangarira denga nenyika nenyeredzi nezuva nemwedzi zvamakaita. Verse 4 yobva yati komunhu chii zvamunoita sei zvamunorangarira. Anotaka kudescribe anoti ma-first heavens atinoti ma-atmospheric heavens munoitika evaporation munonaya mvura munoitika ma-hurricane winds munoitika matornado whatever anoti ma-first heavens. Ma-second heavens paakadonha haana kundobata pano pasi vakatangira muchadenga munonzi muma-second heavens. Munotaurwa nachapter 6 verse 12 yebhuku raEfeso kuti hatirwe nenyama neropa asi nemweya chii nemweya chii. Ndinoti akamira anogoverana zvakanaka nevadasi kudaira mberi kunotipa mabhati akanaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kudaira amene kurambana naSatani nokuti amene anoreva kuti ngazivisa izvozvo ende amene kubhuku rakazarwa nerimwe remazita rake pamunoti amene mukudedza Jesu. Satani haadi kuti kwememfi kuti Jesu Jesu. Haleluya, haleluya. Now mweya yemuchadenga ndoyi yacho yakambotaura pana chapter 10 yaDaniel kuti yairwisana naye ikazokurirwa kwauya Michael. Mweya yemuchadenga inobva kuchapter 2 verse 2 zvekare yavaEfeso inoti iyo patakanga tatatendeuka taifamba tiri pasi pemuchinda wenyika ineyi. Anoti muchinda wenyika ineyi kurati paakadonha akatanga kucontrola the systems of this world. Ende kuno kwaakangwarira kwaanoziva kwaanokumbidza kucontrola kwaanoziva kuti vanhu they can quickly bow kuarea yepfuma. Akatanga kucontrola the systems of this world. Kuitira kuti kana vanhu vakuda zvavanoda zvepanyika panapa vanoenda timuiye. Ndokanoti vanhu vakatanga kuita mahead of states kana masabhuku kumamisha panenge pane authority chete kana whatever kazhinji kacho vane masimba
kunge vakasimba pazvigaro zvavo. Muri kundidzwa here? Tinoda kuti tibate vanhu manani asatani. Vamunotoona vanobva vane mukurumira chero vaimbi chaivo chaivo vane kwavanosabvita kune mamwe mapowers anoita kuti mazita avo asimuke in the world. Because Satana anonzi muchinda wenyika ipi akaibata. Vakorinde vechipiri chapter 4 verse 4 inoti vhangeri ratinoparidza kana rakafukidzwa kune avo vakabatwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ine, the God of this world. Are you following that? Chapter 14 verse 30 ya John, Jesu akuda kutononoverwa ane nyaya dzaanotaura pachapter 14, 15, 16 obva azoita munamato wakareba pachapter 17 ya John. Pachapter 14 pavhesi ya 30 anoti muchinda wenyika ineyi ari kuuya nokuti Satana akakuranga kuzomudestroy. The ruler of this world. Kuratidza Adam paakatadza, he gave authority to the devil. Saka anoti the ruler of what? This world. Kuti upromote mabasa, the ruler of this world anoti danana chef. Kuti uite mari the ruler of this world anoti ane squam. Nokuti akuti world ine ndakaita sei? Haiwa. Ndokuti pfuma iri genuine kubva kuna Mwari haifari. Inomurwadza. Pfuma yemunhu anonamata zvekuda Mwari achisevha Mwari. Satani haadi pfuma iyoyo. Mukaenda pachapter 1 verse 9 ne10 yaJob. Zvinonzi naSatani, Job hakunamatira ipasina. Makakomberedza iye, mukakomberedza mhuri yake, mukakomberedza pfuma yake yese, mukaropafadza mabasa emaoko ake. Haadi zvaasingakontribute iye. Saka zviri kumurwadza zviri pana Job, nokuti ari kuona munhu ane kingdom, ari kuti umwari anahwo Job. Pfuma yake zvaari kubata zviri kubudirira. Ndonyaya asingadi, anogona kuda kuti ukanamatisa budirira pakunamata asi usaite pfuma. Ukaita pfuma budirira papfuma asi usanamate. Zvino takamuziva tichabudirira tigosimudzirwa asi Mwari wacho tiri naye. Kunamata kutambudzika ndokuti dzimbo dzakakombozwa nevanhu dzakawanda pana Job ndedzeramo. Amen. Batika ini ndakastada kudzidza kusvika pauniversity level. Amen. Kana uchistada book, uchida kukurumidza kubata ma-themes nema-motives of the book. Unokurumidza kunobata musoro yenyaya. Zviri kutaurwa kuintroduction, woenda kuconclusion. Unobata nhanganyaya. Waane idea yebook. Handei kuintroduction yacho. Kuintroduction yaJob arikutanga akabudirira. Handei kuconclusion yaJob. Kuconclusion yaJob iri kupera akabudirira. Saka pfungwa homupei muna Job ndeyekuti Mwari anoda kuti munhu abudirire, asi Satani akaveka kubudirira kwemunhu.
vhesi ya7 inoti kunyange matangiro ako akaita semaduku asi maperero ako atave makuru. Ivatanidze muparidzi chapter 7 pavhesi ya8 inoti maperero enyaya ari nani kudarika kutanga kwayo. Ukaibatanidza na29 vhesi 11 yaJeremia inoti I know the plans that I have for you, the plans to prosper you. Kuna kutaurira mwana wepa prayer center kuti Mwari ane urongwa hwakanaka pamusoro poupenyu hwako. Mwari ane urongwa hwekudomineta zvikwako zvanetsa mumusha menyu, hwekudomineta nhamo dzanetsa muzita raJesu. Vana David vakamboedza zvikuda kupera mwoyo. Mati 27 verse 18 yamapisarema anoti ndakanga ndapera mwoyo asi ndakazotenda kuti ndichaona kunaka kwaJehovha kwete kudenga panyika yavapenyu. Uri pano chapter 1 verse 19 yaIsaiah inoti kana mukada kana mukateerera kungoda nekuteerera muchadya zvakanaka zvenyika ineyi. Ibatanidze naJobho mumwe cheteyo pachapter 36 verse 11 inoti kana mukaita murayiro wake kana mukateerera muchapedza mazuva epanyika pano muri pane zvinofadza. Kuna akazviita mambo wenyika ineyi, the ruler of this world. Ndobva Jesu akaona kuti akabhudhirana naMaiko but havana kunobvisa chiri kumupa simba rekuti aramba aine dominion. Mandinzwa here? Mandinzwa here? Jesu akati no. Apa hapachada Maiko apa. Hapachada Gabriel. Ndokubva auya ndokubva apinda mudumbu raMaria mwana womweya mutsvene akuya kuzotorera dominion, authority nepower. Muone zvakanaka here? Jesu achisvika on the scene denga rakazaruka musi waakatanga kuanaudzwa kuti he is a son. Musi wakanzi is what? Ndo pakazaruka chii? Sonship inoreva mudyi wenhaka. Sonship inoreva uyo anogamuchira authority kubva kuna Baba. Musi wakanzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Denga rakaita sei? Rakazaruka. Riri kuzaruka sei? Kuti matenga echipiri achinyatodestroyiwa aparadzwe. Hamuna kunyenzwa? Kuti matenga aita sei? Zvino ndineshoko raMwari achiri mwana havati kutiza naye zvake kuenda kuIjipti achiita sei? But at the age of 30, because 30 kana tichidzidza nezvenumerology doctrine yemanambers, 30 inenge ichimirira maturity. Maprisita aenda pauprisita at the age of 30 kuti atange kuita basa rake. Kunzwika zvakanaka here? David kuti anzi mambo akaita aine 30 years. Joseph paakati agavhena akaine 30 years. Christ paakanobhabhatidzwa he was 30. Achibhabhatidzwa kwese uku kuri kumbonzi mwana Jesu, apa paakunzi mwanakomana, apiwa restoration, akwana Adamu wechipiri, tadzoserwa kubindu reIdheni. Denga razaruka, mweya mutsvene akuda kuitwa outpoured panyika. Power rakuda kuuya panyika. Thy kingdom come. Uri mwana womambo iwewe. Haleluya. Denga razaruka. Zvikanzi nedenga. Chapter 13, chapter 3, we are reading from verses 16,
17 achibhabhatidzwa denga ndobva razaruka zvikanzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoisisa. Pari kutaurwa wedzere kunzi mwanakomana harisi kunzwikwa nevaripo chete, hari kunzwikwa naiye chete. Nyika yese yakazvinzwa kuti kwauya mwanakomana. Pakaanaunzwa announcement inotyisa ikuratidza kuti kune akubvutirwa dominion idzorerwe kumuridzi wayo. Haleluya. Ukaiverenga ichitaurwa kuna Luke chapter 3 verse 21 zvinonzi achibhabhatidzwa ainamata iye pachake, achibhabhatidzwa achinamata denga rikazaruka rikati uyu ndiye mwanakomana. Prayer center tine mwanakomana muridzi wenhaka. Chapter 4 verse 1 yavaGalatia inoti muridzi wenhaka kana achiri mwana haagone kuinjoya nhaka, but ukaona padeclarewa kunzi mwanakomana nhaka yakutorwa. Ndosaka uchiona chapter 8 verse 19 yavaRoma ichiti creation is groaning for the manifestation of the sons of God. Ndoda kuti ndichibva pasondo rino uite rise up as the son of God iwewe. Ramba kuita kuchecha uya kuchecha Mwari. Ramba kuteererwa nemadhimoni uya kuchecha Mwari. Ramba kuteererwa nezvido zvenyama uya kuchecha Mwari. If I want to be a son, hapasi kutaurwa nyaya yegender. Pari kutaurwa nyaya yesonship pamweya. We are adopted as sons. Saka amai, you should become a son of God. Mwanasikana, you should become a son of God. Pari kutaurwa language yomweya. Iya inonzi hakusisina murume kana mukadzi, tese tavana vaMwari kuburikidza naKristu. Saka mumonera kuti pamapesa Jesus was silent. That achingoanaudzwa dominion iyoyo yakavhiringidza hana kuita ministry nemakore akawanda 3 years chete. Dominion yekunonzi esani ari kufamba yakakonzeresa kuti kumvura kuye kunogara zviripo aifamba pamusoro payo asinganuri, because mvura inoteerera mwanakomana. 3 years idzodzo dzakakonzeresa kuti varwere vapore. 3 years idzodzo vakafa vakamuka. Pa 3 years idzodzo madzimambo vana Herota kunyangwe vana Pilate vana Caesar vakangoenda kushaya kuti ndiani akakanganisa even the political world. Kune anointing inofanira kuopareta pamusoro pelife yako zvekuti kungosvika mushadeni kutanga kuita threat oda yako uzokambera akaita MP ravakokuti iwe hauzokuda uringoita upenyu hwemwanakomana. Kusvika zvesazoti aiwa umambo wanga usiwenyu wamunokunisana navo aiwa wangu unobva uku Mwari ngaakusimudze agokupa influence. Ramba zita rinonyarara. Ziya muhwezva musha wakaberekwa takambobereka vana, but mwana watakabereka pano shaya chikomborero. Mwari ngaakuite chikomborero. Mwari ngaakuite chiropafadzo. Mwari ngaakutume kumusha kwenyu vasive kunaka kwaJesu pabasa paunoshanda vasive kukomborera. Come on. Thy kingdom come. Handiti machapter 3 arikutaura bosi yangu kunyamezi kuti uinde mwanakomana wako. Ndo patinotanga kunyatsonzwa wedzere kuti Satani muNew Testament pachapter 4 yekutera angaandira kuti padedzwa sani akati ari sani kudaro ndokubva alidwa nomweya mutsvene kunotsanya 40 days and 40 nights kunonamata because munhu anonzi esani ane discipline haasi kamwana kadiki aite zvaanoda anoita kuda kwadaro. Mwari vakamutitsanya hazvina basa nokuti pizza yanhuhwirira sei kana kuti paMcDonald kwapfuura mhiri dzake dzadedzwa nepaKFC. No, anotizwa ramukutsanya. He was led by the Spirit into the wilderness.
cannot be a son when you do not know how to discipline your flesh, to subjugate your body, to put it under subjection. Paul chapter 9, verse 27. Anoti ndapedza kuparidzira vanhu ndisati akaraswa ndinorovedzera muviri wangu ndinoubayira. Jesu achitsanya apedza 40 days and 40 nights. Chiri kurambwa naSatani istatement yataurwa pachapter 3. Unomunzwa akuti kana uri mwanakomana waMwari, kurati avhunduka zvanzi mwanakomana, kana uri chii arikuona kuti munhu ndiye auya nedominion mandate yatakambotorera Adamu, uyu wauya the last Adam. Kana uri mwanakomana waMwari, shandura dombo iri riite chii. Jesu akati handidi minana inobva kuna Satani. Vanhu vakatotiticha kuti imwe minana inobva kuna Satani ipapa. Kati Jesu akati handidi minana inobva kunani? Kuna Satani. Akati munhu haararama nechingwa bedzi asi neshoko rinenge rimwe. Haazi munhu weprayer chete nefasting, munhu weshoko. Kurati ukasanganisa shoko, prayer, fasting, dominion is on your side. Kwakanyorwa kuchinzi munhu haararami nechingwa bedzi asi neshoko rinenge rimwe rinobuda muromo wake. Ndobva ati zvekudya hazvi kumukanganisa, nekuti akanga achiziva kuti chakadonedza ivhu kudya. Chakadonedza ivhu chii? Chakadonedza mukomana uyu anonzi Esau kuita sei? Akabekerwa supu inobhaira, akarasa dominion, akarasa udambu. Jesu akati andirove nechikiri chekudhara, vandamabhora anoti hai chinokuvhara chikiri ndakachimasta. Jesu akati chikiri chaukuya nacho chei? Andirove nenyaya yechikafu. Akati okay, hazvinei, hamberiyo kuchechi. Mhanya naye kuchechi. Kurati akapfuura malevels ese ekuchechi, vari kupresent worship, vari muzvigaro vaenda pamusoro-soro. Pamusoro petemberi kuchechi. Kurati kana tadza kunyika basi anokurovera kuno kuchechi. Ramba kurohoro mimba yangu ndakadaro zvagaiwa ndobva hanzi nowakuzi kuchechi chete zvinobva takukotera futi nemavhesi kuchechi kwacho. Kana uri mwanakomana waMwari, vapiwa mapisari ma91 kwakanzi ndinorayira vatumwa. Vhesi ndiyo asi painoshandiswa ndipo here. Amen. Jesu ndibhataiwa dzinorohwa nenyika yenye pandinadzo futi zvikati kwakanyorwawo futi kuti musaedze Mwari wako. Ndobva auya kuarea yaanoziva kuti vazhinji inogona kutumisa pasi. Zvino ndine Bhaibheri munguva diki diki akamuratidza the glories of the kingdom. Pane ngoda, pane goridhe, pane chakati, pane chakati. Ukandipfugamira ndinokupa zvese nekuti zvakapiwa kwandiri. The devil is a liar, asi abva kunyepa. Paari kuti zvese zvakapiwa kwandiri ichokwadi, handitamboti ndiye Mwari wenyika ine. Saka ndinotaura Mwari masystems epanapa panyika pano kuti ubudirire unouya nekwandiri. Jesu ndobva amuratidza kuti uri kufunga kuti ichokwadi but inhema. Ndobva atinini handikupfugamiri, ndopfugamira Mwari chete. Akuda kunorivhesa kuzvikudza kwaSatani. Ndobva amborarama apedza kuedzwa kuporesa varwere, kuwanza chingwa vanhu vazhinji achiratidza dominion power. Akati dominion power iyoyo hazati ndapedza kuiratidza, ndaakuchinoiratidza. 3 years dzapera ndobva akakandwa pamuchinjikwa. Ukaverenga chapter 2 verses 13, 14, 15 yavaKorosi inobudisa ichiti akadzima rugwaro rwairwa nesu ndokubva adhila nemaprincipalities
pasi ndobva razara nyika yose. Ndomusi wakashekwa maprincipalities, mapowers, vamwe vanoda ropa rehama dzavo kuti mabhizinesi avo afambe, but isu tine ropa rakasheka maprincipalities, rakasheka mapowers. Tinotenda kuropa, ropa rekwayana. Chapter 12 verse 11 ne 12 yebhuku razvakazarurwa, vakakunda neropa rekwayana nekupupura kwemiromo yavo. Ndozvaakaita pamuchinji kwaJesu, ndokubva adzikisira simba raSatani. Asi Satani nokuti akakotsira akatofunga kuti ndadhila naJesu, tamuviga pakakutsvaga nyama dzose, vakatibira nemakadhi kunatasa dondoro, akati achabuda vakafunga kuti vanomukanganisa. Nyama apedza navo kare, ndobva aenda pamwoyo penyika. Paakaenda pamwoyo penyika ndobva akutora total dominion, wakanotora makey eHadesi, wakanotora makey erufu. Chapter 1 verse 18 yazvakazarurwa, anoti tarirai, ndakanga ndakafa ndoraramazve, ndini ndine makey eHadesi nerufu. Inokomborera kana tasvika ipapo, unonzwa chapter 28 kubva pavhesi 1 yaMathew, zvinonzi vakamukira mangwanani vachiti regai tinoona kuguva kuya, vakaona zidombo ramunotaura pachishona kuti kwamutsika nebwe, pasina kirenga, pasina varume vane vamhasura, rasuduruka reka, paine mutumwa anonzi pakuonekwa kwemutumwa iyeye waiita semheni, wakagara pamusoro pedombo. Total victory. Varume vari vatinonamata, tine Mwari wevictory, tine Mwari wekukunda. We are more than conquerors, we are champions. Hatikundwe. Ndokubva aratidza kuti ndini, ndokubva agara 40 days aina ana kuita zvokuvajuma kuvamanikidza kuti handinenge ndini, kuti vakatoziva kuti aiwa chisi chipoko. Chipoko ndochinongemera bhodhi yemunhu afa, icho uyu ndiye hachisi chipoko, amuka nebhodhi yake. Ndobva atanga kufamba navo 40 days aina. Pa40 days idzodzo vana Thomas madhautaza vakada kuisa maoko mavana, vakaona ndiye chaiye chaiye. Tinoparidza akamuka, anorarama, akauya kuzoita disama. Nepo dzinokurambidza zvakanaka, nepo dzinokurambidza upenyu. Kune simba redominion, kune simba rekingdom. Hausi wekuvhunduka iwewe, hausi wekudzikirirwa iwewe, hausi wekurambirwa nezvaunorota. Kune vanorota but zvinoperera kuhope, kune vanoprofitwa asi zvinoperera muchadenga. Kune authority yemurume akakunda pamuchinjikwa, ndokubva akunda nezuva retatu. Thy kingdom come. Akazviratidza 40 days, and the number 40 muBhayibheri inhamba inoda kuprova. It's a number of temptation, trial and approval. Ukatarisa 40 muBhayibheri akawandisa. Mvura yakava 40 days panguva yaNoa ichingonaya, ukaverenga 40 waya. Moses akaita 40 years ari kuimba yaFarao, akaita 40 years ari kumba kwaJethro, akaita 40 years achitungamirira murenje. Moses mumwe chete akaita first 40 days and 40 nights achinamata nekukanya, ndokubva aedzwa akadzokera futa dzimwe 40 days and 40 nights. Elijah wakafamba 40 days and 40 nights, akatsanya achienda kugomo reHorebha. 40 dzine nyaya. Mambo Dhibhora akatonga 40 years kana achinge ari Mambo Dhavhidha akatonga 40 years. Mambo Saul akatonga 40 years. Mambo Solomon akatonga 40 years. Jesu pana akuya kuzoita 40 days. The
chechi kune vanoverenga bhaibheri vanoziva kuti akauya musi wechi40 ndomusi wakadonetsa gora ndakaita mistake yekuuya musi wechi40 anoti uyu musi wechi40 kuri kuda mufana akazodza saka 40 days ikapera anozotipa statement inoratidza kuti ari kukomburita mazwi aya akati thy kingdom come anotipa papi musi wekupedzisira wechi40 wacho akuenda endai pachapter 28 verse 18 yaMatthew anoti simba rose simba rose ndakaripiwa kudenga kwete kudenga chete nei nepanika ari kuti ndadzorerwa kingdom ndadzorerwa dominion apedza kudzorerwa handida kuishandisa ini ndobva tigoideve akati handida kushandisa pawa iyi goi therefore unomugwa pachapter 1 verse 4 yaX akuti tarry ye in Jerusalem until you are endued with the power from on high. Chena pa verse 8 yachona anati you shall receive power when the Holy Ghost comes upon you. You shall be my witnesses starting from Jerusalem, Judea, Samaria, and kusvika kuhuta port. Chechi atirege kurarama tisina power. Chinokundisa Kristu kutenda kupower. Kana uchinge uine power, unonzwa chapter 10 verse 19 yaruka yakuti tarirai ndakupai simba pamusoro penyoka, pamusoro pezvinyavada, nyoka dzisingade mafaro, ndauya kuzokuudza mwanasikana wakapiwa power, zvinyavada zvine poizena nekuda kudhindura vana vako wakapiwa power. Thy kingdom come, thy kingdom come, thy kingdom come. Ndomba kingdom ye yazoita noise pachapter 2 kubva pavhesi ya1 yemabasa avapostori zvinoti kwakanzwikwa ruzha muchadenga kutinhira kwakaburuka. Andibate time bana anditi tiri bana Mwari mudenga akatamanya asiya kuda kuti Mwari mudenga amen akuzivise simba rawina. Unoza kugara nesimba risiri kushanda kwakafanana tichienda kuchikoro takadzidza kuti madimension of energy izvo kune potential energy kuita kinetic energy ndizvo vana. Potential energy kuti the stored up energy, the stored up energy in a potential, but kinetic is the moving, the activated energy. Do you know kune potential yekumauri vanhu vaiva naJesu vaigona kununura Jesu vainaye vasina kumumutsa. Dai potential energy yanga yakarara mubhoti isina kumuka vainunura Jesu aripo. Iye haazonunura nokutangisa vachifamba pamusoro pemvura ainunura ndimo. Kune vanhu vari kutadza kushandisa dominion power vakusiya iri potential ndimi vanadzo kuchechi vanako Jesu vanomudzwa achiparidzwa but haasi activated kinetic energy. Ndoyatikuda musongopera generator vanokabhora bhasi nekukaripa aungofokafoka kuti pane magetsi inenge iri potential energy but pari kuda magenerator. Marriage yatiri kuona igenerator, prayer nerespondi nefaith yako igenerator kuti dominion iri life yako. Fundisi ndapedza.
Ano pane magetsi. Vamweni vanotenderana neni. Pano pane magetsi. Haugoni kupedza wakadai. Hazvigoni kuti musangano unopedze zvakadai. Kune zvikwamo zvinochema, kune urombo hunochema, kune ota ichagadzirwa munzvimbo dzemweya. Ini ndamanzwa magetsi. Ndakakuudza ndikati kune varume vakadzi vanodudzira shoko raMwari. On the 40th day, David achisvika gore akati pane murume here pakati penyu. Iyo nguva yaMwari yakwana. Wakanaka here. Vanhu vari kukanganisa vhangeri vachiti Jobho aikwenya maronda. Havana kutaura kuti Jobho akanga aine pfuma. Anopedza nepfuma. Zvinonzi akava nevana nepfuma yakadarika yaaive nayo. But shavi renharo rakakubatisa pamaronda. Wakaendintaura pano pane magetsi. Mangwana, don't miss this one. Ndiri kuvimba kuti Mwari vane zvavari kuda kuita. Hatigoni kusvika mushure sande. Paine munhu asina murume. Hatigoni kusvika mushure sande. Paine rombe pakati pedu. Iyo kingdom yangotaurwa nezvayo. Kana Mwari vatone nhasi day 1, call 2, call 3, call 4, call 5. Tinoita apapo. Ini ndinofunga kuti Mwari vane vanogadzirisa. Ini ndiri kungotenga kuti Mwari, mufundisi vakandibvunza vakati mufundisi ndepari panoda kubata. Ndikati ini vakamboita sei overseer? Chii chakambokuitisa overseer? Kana mini chakakuitisa overseer, uyai musiye ichocho pano. Tiri kukanganisa vanhu vaMwari. Tovaudza vatinoda kunzwa. Iro denga rine raruda kusiya. Vakambosvika sei pakuita overseer? Chakarashidza kuita overseer. Ngachiputike. Iwe paunoenda manheru, iti Mwari vakambosvika sei ipapo? Chii chavakaona? Ngachirege kudzokera kuchitumbisa chisina zvachaita muupenyu hwavo. Anotenda nekugamuchira muprofita anodya chekuprofita. Ini ndinotenda kuti pane zvikuitika. Vakanemi vanzwa vhangeri richidudzirwa kuti madudziriro aya ane chimwe chinhu. Maanzwa ma40 nema 30. Fundisi handisi kuti zvine meaning here. Ndakaenda Bible college at 30. Pamana ma 30 ya hana kuyarova. Ndikati ndakaenda Bible college at 30. 10 to 30 muswa 2 July. Muswa same July ndichapla. 2 July ndichitenda 30. 14 July ndichapla. Ndichizotanga muna August. Ndakaapply ndakaacceptwa Tuesday. Sunday ndinobarika kunokopo. Papasina munhu pachechi. Ndakasvika ndatora mai vetengesa madomasi pamusika nemukadzi wangu naShannon nemusikana aichishandira. Ndo service yandakatanga mumokopo. That was my first assignment at 30. Sandizivi kuti 30 tairere. But pamakududura ma40 ndakaichimaziva. But ma30 ayatoya serevelation kuti Jesu akatangira pa30. Moses, unotoona kuti Mwari ane zvaanoita nemanambari. Mwari ane zvavanoita nemanambari. Don't be a mistake in this revival. Ukungonobata pamaronda ati Job zveshua. Ukanga uchifarira maronda unotora maronda. Kana uchifarira pfuma, unotaura kuti vanhu unetsika zvakabaya nepick and pay. Unetsika pick and pay ine zvese. Ndakati unoti ndakaenda kuFood Lovers maifundisa. Ndikaona kuti Food Lovers yakutengesawo nzondoro. Unoona munhu achimanya patreyo unozadza neoxto. Umwe munhu obva mari unozadza nedzondora. Mese muri vanhu. But focus. Zveshua Job akaita maronda. But nguva yaakaita maronda nenguva yaakagarika yemaronda ishoma shoma. But unozwa munhu anopedza rufu rwese Job achikwenya kwenyu. Job rufu rwese. Ndakaona kuti pamabake masongs ofundisa ane chekuita neberenzi munhu. Masongs ane chekuita neberenzi munhu.
My songs are not find as a testimony of your. In my songs, I have things I need. I am a job here. In even my man dying. In each of the chase, each of the now. Now, for this guy, the guy is one. The guy I'm trying. In the thing is, I know she's in church, and she's in my mom, and she's in my mind. In the married I did not want to see that in my lady. No one will get to see that, but you don't put on the woman to be ready. But that job when I did to meet my friends, they didn't get PS at the man. Never go back to just don't jump up and down. No, no, I need for my in my don't wait. In the thing you see that, we all go far and a big balance and minimum. In many days to far. If I don't know that, but by the way, you go far. But you know, if you say things, we are starting to know. I can make a mind easy. But they come to go far now. And this is the I'm going to Baba. And this is even a mind. Chopper, you could get a juice and a mind is it's a crime. I can't say who I got already. I can't do that. But I can't je could just give him. If you make that chicken, you don't need tea. I got stuff. But I come like say, Jesus, hallelujah. In Magwana, Ngati in the one way, my soul leaders, Mamas Ra, Yabatana, Yamunga, Amna Tila, and my soul leaders. My soul books at all, I got the transport and the Mawana is. Maybe my team, Mama Simi, and the 29 months old, one poor feedback by 10 a.m. at 11 months old. This was young. But I pay now this is I chat out an Indian, and the old 10 the parliament for me. I got even like 10 good out of feedback. But I did to the Shagati, Shakana. The rotate of woman, we are to Pakunash. We are to Pakunash. Ndakako kuvipisa kuti musangano unonoitirwa zvakanaka tichiimbirwa Mwari vairugare vachikutwa topa mbiri yose kuna Mwari topa mbiri yose kuna Mwari wedu topa take over and Makuda, need to shop taking ways as a transport to step forward. No to Nova Sierra Mota Tatinazo, Takawaya Tisina, Jehovah Gasotipa, Sagatinita Bazaran, Ramasita Wako, Baba Tena Miranda with Zio Shandisa, Baba Wangu ne Suta Gabushira, Tizokere Simba, Tatora Dominion, Nemanga Shakare Titre Shakanaka.
tigamuchire, tishandurwe, tuvandudzwe, tiitirwe zvakanaka mugamuchire zvipo zvedu nezvedu zvedu Mwari pamberi penyu muzita raJesu. Amen. Tasununguka titendere vafundisi kubuda tozobuda vamwe tose vasina transport step forward Mwari vachitiitira zvakanaka. Bahamba nati, oh bahamba nati.